ndekuti nicho ndaida kubatsirwa nokurwara kwangu. Asi iye ndiye akazotuma munhu kuti endai munoudza gogo hai vari kuita sei, vari kutambura nemakumbo, vauye ndivabatsire. Saka kuzonobatsirwa kwandikaita ndakabva ndabviswa chipfeko, ndakutora munamato ndakuzauva. Iye aripo ndakabvisa hembe yangu ndikasara nechipfeko changu chokupedzisira. Akati aiwa gogo zvamuri kuita hazvisi, bvisai zvese. Ndikabvisa zvese ndikapfugama ndikatanga kuzora munamato mwiri wangu wese. Wonzi hande mukati muskrimu urara ine magodzi nana chiremba vechirume urara ine magodzi zvakazodai wopfeka magurovzi munoziva zvinozoitika kumberi ukoko. Inini ndinobetsera vanhu ndiri muprofiti nokuti taimba wakadonha pasi iwo vega. Pakudonha pasi wakatanga meno zvawaita so tikatoona magaro yawo yari pansi. Kwandiri zviri common kuti chokwadi vana mai kana vakuru vana sekuru so anogona kutofamba kusvika kuHarare akapfeka trouser rake asina chipfeko chemukati. Ivo pano patigere pana tikati handei kuseruku totobuda kana ne3 vasina zvipfeko zvemuchi. Nyaya iri kunzi wakandipfekenurisa mbatya dzese nechipfeko chemukati ndakabva chimiro. Pamusoro makurukota vose vakateerera takumbira mumangari kupinda mudare tinzwe nhau yako ine mudare. Ambuya taurai nyaya yenyu. Pamusoro imambo. Taurisai. Pamusoro imambo. Ndini Ketina Nyadzai nevese vatikuta pano. Nyaya yangu yandinayo yakandirwadza ndekuti nicho ndaida kubatsirwa nokurwara kwangu. Asi iye ndiye akazotuma munhu kuti endai munoudza gogo hai vari kuita sei, vari kutambura nemakumbo, vauye ndivabatsire. Saka kuzonobatsirwa kwandikaita ndakabva ndabviswa chipfeko chokutanga ndikabviswa chekupedzisira chemukati ndikasara ndisina chinhu, ndakutora munamato ndakuzauva. Iye aripo ipapo ndipo kandirwadza mambo. Mapedza? Ndapedza. Mhosva yauri kupomerwa mumangari wainzwisisa? Ainzwisisa. Uri kuibvuma here mhosva yauri kupomerwa? Ndikuiramba. Sei uchiiramba? Pinda mudare. Pavari kutaura kuti inini ndakavabvisa zvipfeko handina mbovabvisa zvipfeko ini ndoiramba. Taura kazvinozara mukombe zvinoti sei chikunzi sei uri kuita unokabvisa mbatya zvakafamba sei? Ava vakauya kuzobetserwa, inini ndinobetsera vanhu ndiri muprofiti. Saka pakuya kuzobetserwa kwavo inini ndakavabetsera, ndikapedza kuvabetsera vakadzokera kumba kwavo. Ava vakauya kwauri, Ketina akauya kwauri? Wakati kushedza here kana kuti vakauya vega? Vakauya vega. Vachiti ndiri kuita sei? Vachida kubatsirwa nei? Nechirwere chemakumbo. Vamwe vachirwara nemakumbo. Wakavabatsira sei? Ndauyawo pamuri ndino dambudziko rangu rechirwere chemakumbo. Makavabatsira chirudzii? Ini ndakaprofita. Mutuda ndikuti maprocedures. Handiti kana taenda kumakliniki zvinonzi simuzapwa tise chi tise munoti temperature tirika kaka kana kuti shama kana kuti daso tise chinhu cheBP ndo maprocedures. Kana apedza wonyora wozi chenda kuna chiremba. Imi maprocedures amukaita pakurapa kwamukaita maya makaita maprocedures api? Pamakumbo awo ini ndakavati torai mazai, ndabva ndanamata nemazai ndikati zorai makumbo yenyu, akasangana nedota repazambara ndabva ndapedza. Makangoti torai mazai
muzore ndibva masangasana dota repanhingi repazambara. Amai ndizvo here zvakaitika? Zvakaita mambo patakaenda mukomana wangu aripo panapa patakaenda naye muchamushedza vachitsanangurawo sezvakaona. Iye uyu akatuma mukomana wangu kuti iwe mukomana shamwari ndaona dare ramai vako. Amai vako vari kutambudzika nemakumbo ngavauye ndivabatsire. Ndokuenda kwandakaita inini konze chena ndikuziva. Mira ipapo mukomana wacho ari kupi? Uya tione. Right. Ndizvo here zvekutaurwa naamai kuti iwe wakatumwa namuprofita? Ichokwadi. Akati chii muprofita? Muprofita akatanza amai vako ndaona vane dambudziko remakumbo saka havana 1 week vanongori kana vadonha vangofa. Ini ndizosvika kumanditudza amai kuti ndo zvekutaurwa nomuprofita. Amai mangwana acho makuseni vakazoti mwana wangu ndiperekedze kune muprofita wewe. Taenda kwekwe. Zuva rekutanga ndobva apa munamato emazai. Ndobva ataura tanzi mangwana amai ngawadzoke ndakuona kuti vamuka sei kucheck up. Pakadzoka kucheck up. Mazaya wapo wachi ndo wafana nowataura. Ndo wakafana nowakataura munamato wekutanga wamazai nemvura disudhota ile. Mangwana acho zikanzi nemuprofita zikanzi amai vati vadzoke kuno kumangwana kuti ndoona kuti vamuka sei. Amai pakazodzoka mangwana ndikati mama paipai makukaziva endai munobatsirwa baya. Mangwana acho ndopandakazonzwa papulumuka nyaya dzese zvakazoitika ikoko nandisipo. Maimo amusipo? Ndakangozonzwa kuti kwazoitikawo zvimwe. Ninge amuprofita sei mati hamuna kuita process makuti yemazai kuyi madi kuitaura yemangwana acho? Pawakazouya mangwana. Imimi matipa impression yekuti zvakaitika 1 day zvazvatopera. Asi pane 2 days apa. Vadzoka ndakangoita izvozvo futi. Zvekuita sei? Zvekuvarapa nemunamato. Kuyembatya imanje yakazvese? Handiziwe. Kufunza izve. Right. Amai pamakabviswa mbatya imi pamadzikise mbatya. Panga paine vanhu vakati wande here pasangano? Panga pasina. Uyezve imi pamakasvika pasangano iri makasvikaona paine muprofita ari wande. Papasana mumwe munhu aripo. Panga varipo zvavo vamwe vacho asi iva vanhu vandaishanda navo vaindiudza zvokuita. Tiri tuneiva. Ikatidzoka muri muprofita pachechi penyu imini kana muchishandira vanhu vadzapo munenge mune muri mega here kana kuti pane umwe mune minavo? Ini ndoshandira vanhu ndine vanhu vakawandisa. Kwamai kana muchiti makanzi bvisai chipfeko chenyu ava vanhu havakanga vari kupi? Vanhu vanga vasipo tanga tiri tunaiye. Vanhu vanga vari kunzeko. Isu tiri mukati mukiravo mukamupanda kake nomatangatiri. Ndomakanditi bvisai hembe yenyu muzore munamata. Ndakabvisa hembe yangu ndikasana nechipfeko changu chokupedzisira. Akati aiwa gogo zvamuri kuita hazvisi. Bvisai zvese. Ndikabvisa zvese. Ndikapfugama ndikatanga kuzora munamata mwiri wangu wese. Kwaari iye ndiaitondiudza zvokuita. Kwaari muprofita. Ndiye watia amai vakauya Matei baba. Mataura mchiti amai vakauya vega. Sina kumashita kuti ngavauya. Waona ndo mushure mungoona da. Kuti vakauya vega kumasoro. Vakatanga uya nemwana wavo vakazouya vega. Saka wakawashedza kuti vauya. Ini ndiri muprofiti ndikati ende munoshandisa munamato wakati mudzoke mangwana. Vakabva vadzoka vega. Asi pakubetsera ndobetsera sekubetsera sezvatakaita panapa sekuwanda kwatakaita kuno. Natanga kuya kwauri mwana wangu. Kati unotora mai vako. Vakata tuki ninge waita anenge wa. Ndobva atiko damengo wano. Amai yani kumuprofita aro. Atu yai. Ndizvozvo. Upa kwauri. Vauya ndobva wabatsira mwana wari. Iwewe ndokuchite amai mudzoka mangwana ndizvo. Uone kuti namato yangu ndizvozvo. Amai vauya ndipo vari kutsanangura kuti iwewe kwati kurirai mbatya dzai. Handiti? Ndokubva vasara nembatya mukati. Ndobva watanga kuvashandira. Zvinoita here? Vakabvisa kuramba mbatya mukati. Ndobva watanga kuvashandira.
zvinoita here kuti pamasowe ndobvisa munhu hembe pakazara vanhu iwo ramba wakanyarara ndawabvisa hembe vati une kampanda kwakavaka ikako kampanda kacho handipindi ndega ipapo ndasema nemaprofiti akawanda anoita chikuti iwewe wakashandisa kuti ndiri munzi wekudenga ndizvozvo ndiri muri kuurayizwa rechiposto sei madaro nokuti izvezvo kwashandisa zita rekuti kumaso handiti hakuitwa uyanga uri kutukisa kana ndiri muposto asi kunditukisa sei madaro kutitukisa handiti Okay, alright, zvakanaka. Vaisawo mapoints avo. Asi regai tifambe nenyaya zvishoma nezvishoma. Vanobataka. Natiri kuti isusu panenge pambudambonzi dzvu mbichana nemuchindawo. Kuti iwewe kana muchirapa vanhu munorapa pana nani? ndorapa ndine vadare nevasondosi ndine vaimbiri Mune vaimbiri. Okay. Alright, fine. Ndambobvunza ndakati maprocedures awakaita ndei ndakapa mufananidzo wekumakliniki. Ndizvozvo. Now, pabuda procedure yekuti ndakati torai mazai nedota rezambara mugodai. Now, ava vadzoka zuva rechipiri ava vanenge vakutaura futi the next procedure. Hani? Munobabata imi? Next procedure vari kutaura ndeyekuti ndakanzi bvisa chii? Step iyo. Handika vakabvisa. Amai hamusati vapedza kubvisa chii? Mbatya. Kusvika bvisa hembe yechi yemukati. Ndizvo zvavari kutaura. Ndaona kuti ndopamba achivaparirwa neava. Iye munhu anorapwa makumbo anobviswa brugwere. Iye achirapwa makumbo uku. Muno muZimbabwe muno yaisiri nyaya yati kana tudangoti mungoti refresh. Muno muZimbabwe muno makambota dambudziko kumakore 1980s 1990s and so forth. Kuna nachiremba uko kwambota ma problems yakazopera zvakazopedzwa nekuti mutemo wakaiswa. Vana mai vaiti vakaenda kuhospital vasikonzi hande muscreen mupi mukatumu kunyeperana mai wonzi hande mukati muscreen murara ine magodzi nanachiremba vechirume urara ine magodzi zvakazodai wopfeka magloves munoziva zvinozoitika kumberi ukoko. Now iprocedure iyo ndo ndichiremba uyu nebasa rake asi zvakazomiswa madzimai akomplena. Zvino procedure yekuti utibvunze dare rekuti munhu anorapwa makumbo angabvisiswa here hembe iprocedure yadokta hatingaizivi, asi murapwi ari kuti ndo zvandikaitwa. Ndosakakwira dare ari kuti ndandina dokta ndandinaye muimba yemukati ndizvo. Ivo uti kudii mapinda nemusejari neimba yemukati muri pakirawa hongu asi pane chii? Pane imba yekuitira basa. Wiramba nyayo. Murada ndikudzokera pano uyu panga panani ndakada kuchipedza kuti panga panane munhu wechidzimai akawanda. Ora tibomirai papa vamwe vambopinda. Yes. zangu kuna profita kuti nini urikona saizi na mai varapwa nenda kutika wakawatarisa waone ndawaona ni saizi yako avangadai ana mai vako kana wakawatarisa ndizvozvo chingaita kuti wawe pamberi pedare revanhu vese vataura ndakakundira hembe dzese vachikupomera iwewe chingavichi kana wakasitarisa wechipiri
muprofita uyu kukurisa gogo akaita hembe akavakurisa hembe sekuti arwaitwa nagogo asi ane kuita paakaita asati atanga kuvatigisa hembe andinokumirawo gogo vadonongudzi zvakaitika mastage estage kubva pakuti izvo vazosvika pakumukurisa hembe kana kuti iye anogona kutaura kana achida iwe stage by stage zvakaita zviri kutaurwa nokuyo handina chandinompindura nokuti autaura handina chandompindura nestage yakutaura. Alright, ambuya taurai tinzwe zvataurwa nemuzukuru wenyu kuti imimi pane zvamukaitwa musati makumburiswa hembe zvamukanzi muite. Musati ndabvisisiwa hembe taurisai. Hapana zvimwe zvaakati ndiite. Ndakabva kumba kwangu ndichisvika kwaari achiti gogo nda kubatsirai makumbo enyu. Ande ikoko kampanda kune tuimba twakawanda wanda kuko. Akati akasvika ikoko tiri tuna iye. Ndasvika ikoko ndobva auya nendiro yake ine dota. Akabva agadzika paya. Zvikanzi gogo munamato uyu zorai. Saka ini ndakapeta hembe yangu ndobva ndatanga kuzora umu chete. Zvikanzaiwa gogo zvamuri kuita hazvisi, bvisai hembe yenyu muzore miri wenyu. Ndakakumura chipfeko changu ndikabvisa ndikaisa paya ndikasara nechemukati. Akati naiye gogo zvamuri kuita hazvisi, bvisai zvese muzore munamato upi wandakupai. Ini ndinokuda kuti ndikuda kurapiwa. Hapana zvandairamba kwaari. Ndakangoita. Ndiwo chichemo changu. Handina zvimwe mashoko iya ipapo. Naigogo panguva iyoyo vechidzimai ava vanga vari papi? Vanhu vechidzimai vanga vari papapa padara. Vachidzimai vanga varipo, zvavanga varipo vanga vari kunze uko vachiitawo zvavaita. Izvo zvaitika izvi tanga tiri tune iyi. Dai vanga pane vechidzimai vanga varipo pa ndifunga dai panga pasina nyaya. Akadzibi yangu ka. Saka panga pasina vanga vari kunze kwachitawo zvitawo zvanga vachiita. Asi izvo zvakaita tanga tiri vaviri neiye. Ndaingoita ndaida kurapiwa. Ndichiti pamwe ndiwo munamato wacho. Ikati mubvunza muprofita. Naye muprofita. Ndonzwa machitaura kuti munosenza nevadare nevaimbiri. Pamakatora amai vachienda kumutoro sokutora kwavari kuita, hamuna here kusheedzawo vaimbiri kana kuti vadare vamakaenda navo kumutoro iyoyo yavari kutaura nezvayo? Vanga varipo. Right. Zvokuti nhasi vaimbiri vaye kana vadare vaye vakanga varipo sangano paya vanogona kupopora yenyaya yekuti amai vanobviswa mbatya kana kuenda vega kuningiwo kudai. Ichokwadi. Naye amai, imi mabva ipapo maita hamuna here kutsvagawo vana vadare kana vanga varipewa kuti varume zvandaitwawo mazvina kumira zvakanaka ndaitwa izvi neizvi? Handina kutsvaga, ndaiti ndezvemunamato. Ndasingazivi kuti zvandiitira zvandirwadza, ndasingazivi kuti ndo mafambiro yachazviita iyi. Hapana wandakaudza kuti ndapfekenurwa. Ndakangoti iye paakati gogo zvapera handei. Takatobuda tese imomo. Tikatobuda kunze akatondiperekedza mune zvakanaka. Kumanheri kwacho akabva atofona iye. Akati gogo vasvika zvakanaka here kufonera muroora wangu. Muroora wangu akati gogo vasvika zvakanaka. Iye muroora anga asipo here padara? Anga asipo. Anonamata ikoko. Atachiti pamwe anga ariko. Aiwa anga asipo. Tanga tiri vaviri naiye neni. Sata kuti taurai. Ava vanhu vamukuona ava vanogara muAyubu. Serukuzve nekupova uko. Ndakazopasvika pamusaka uri wenyaya iyo ndainzwawo ndokuzokurekedza charemba. Now mamiriro akaita kapa kacho kane machiri akachena kutokaona hapana kuwanda. Now pane zimba vandinozama zimba tinoita dzimwa yayo riripo rokuseka ndorandaga tine rakavanzika iroro. Asi apa pakutaurwa hapana kwavanzika. Ndakasvika sei ndanza kuti amai vakabviswa mbatya. handina kuzozvibvunza zvese ndangoti ndoda
pane munhu uyango angada kutaura mumo hapasipo pakatangira dare rakatangira kuti amai avako vanyadzi dare nokuti vari kunzi varoi pavainongedza chinzi musarambe muchindita kuti nditangutungamira ndiri ndega handifanira kutungamira ndiri ndega inotungamira hembe yako yanga yakati yanga yakati kumashure kubackground kwakune vanhu vanengavo ndo maferefechero andingamboita unangu ndopandikasvika ipapa ndikagona kusvika zvino nyaya vari kutaura vari kuitumburira pakati havasi kuitanisira kwaikaita kwaikatangira kwakasvota vanhu kuti amai muno uroi itai kuti vamwe wenyu vasaramba vachikuteverai vachikufosikedza kuti muita sei muroye mese kana vanhu vauya kudarika vanofanira kutaura chokwadi manzwaka musapedzere nguva dare muchinzvenga nyaya kuti tiomese musoro yedu nekutaura zvimwe musi zvinhu zviri parutivi. Iwewe anzanonzani muprofita Clopas, iwewe Clopas, iwewe nepatient yako iyi budai pachena mutaure chaizvo kwazvikabvira zvinhu nekuti muri kuzivana mutu titaurire tinzwa kwazvikavambira kwazoita kuti tizouya panyaya yekubvisana mambatya pamusoro yodare nemakurukota ndandapindura nezvanga wabvunza ndainini nyaya ndaitofungidzira kuti vachandimhangarira kuti ndakavanongedza uroi saka apa ndanchipindura zvichinoenderana nezvanga wandipindura inini mhosva yangu yandaifungidzira kuti vachandimhangarira kuti ndakavati nchi muroi izvozvo ndakazvitaura kuti amai ava muroi ndazviona pamweya inini amai ava zvava kutaura ndakavabvisa hembe anambovabvisa hembe ivo ndowakauya pasowe pangu ndowakauya pasowe pangu ini ndikanamata pasowe pangu wakaonekwa wasina kupfeka nevanhu pasowe pangu inini pandonamata here kuti nyangwe ndichida kukurapa unouya pamasowe usina kupfeka kopurudza eka manyararireshi hatitataura fact yake eka right ndoda kunzwisa zvakare panyaya yekuuya vasina kupfeka ndiri kuona picture mbiri imimi makaona pamweya vasina kupfeka pamweya nepanyama ichokwadi kuti vamwe vanhu vanga vakagara seva vakaona vasina kupfeka futi ichokwadi ichocho nekuti ndandafunga pamwe zvakaonekwa pachi unogona kuona zvisikaonekwa nenyama nditika uchingoona kuti mweya munhu uyo haana kupfeka uyo asi kuvanhu venyama akapfeka now saka muprofita Clopas ari kuti ndakavaona vasina kupfeka uye zvakare kunyange panyama vanhu vakanga vari vakaona vasina kuita sei kupfeka saka ari kuti ko iwe unouya kuzorapwa neni seiko usina kuita sei kupfeka ambuya muri muroi Ketina uri kuti kudii nenyaya iyi anonyepa wemambo ari kutonyepa ndingabve kumba kwangu kukwira kombi yanga iri nguwai mira yanga iri nguwai around 10-11 makuseni kuseni 10-11 itaurai tizwa anonyepa inini mambo andingabve kumba kwangu nichinzi ndida kuenda kunorapiwa ko munzira meso munhu ndakafamba sei zvaka ndakasvika ikoko ndisina kupfeka ndakafamba sei kukwira kombi kuenda ikoko ndichisvika ikoko ana mai vacho vanga vari ipapo vachindiona ndisina kupfeka vaitadza kuuya kuti kogogo vasa vari kurwara here kosei vakufamba sina kupfeka vaitouya kwandiri kundiunganira kana kundifukidza kana izvira asi zvese izvo hazvina kuitika hazvina ari kutonyepa ini ndiri mukadzi mukuru kai handingamunyepedzere mwana mudiki kai papa ndikamutarisa atori muzera womwana wangu ari apo gatidai zvakare ukoko
imi pache zvenyu mimi mazwi ekuti murumuroi pasangano pabarira zvina kubuda here muchitaurwa nemuprofita kana achindiudza haana kundiudza imimiwo hamuna here mamwe mazwi amataura anoenda nenyaya dzeuroyi handina kumbotaura nezvazvo ndakangoenda nchinzi andirapi semunhu akandisheedza kuti gogo ngavauye ndivabatsira mamonzo wazvataura nemumwe murume abva kutaura majemajo abudisa nyaya pachena andi akasvika pasangano akatsvaga nyaya akazvinzwa kuti aiwa pane nyaya yeuroyi yakanga ipo yamukagona kutaura kuti andiri kutungamidzwa uroyi handizvo koma akuiramba sei iyoyo mambo ndoiramba nokuti uroyi hwacho handisi muroyi noti ndikatarisa mabviri andikaita kumba kwangu ndichienda ikoko ndakaenda ndakapfeka ndine bhegi rangu ndine bhutsu dzangu saka kupfekenura kwacho kwandikazoita kuti ndizopfekenura ndakatangira papi ndakakwira mubhazi ndisina kupfeka here ndichienda kumaprofita kunoshandirira ndoenda ndisina kupfeka mukadzi mukuru akadaro ngatidzokere zvakare paanenge apa iwewo Clopas vachisvika apa paanenge apa padare paanenge pakwe vakasvika tumboti razuva rechipiri vakasvika vakaita sei paso pangu inini ndikasvika vaimbi vanoimba ndikada kuprofita munhu shawe ravo ava rakabva rauya avo gogo shawe ragogo rakabva rauya masoro asi vakauya zvavo vakapfeka muchivaona musati maimba handi vanhu munoona vachisvika vanga vakatopfeka hembe iyo yavakapfeka iyi kana ndisingakanganisa allright saka pakazoimbwa kwakazopfekenura sei isu takaona asina kupfeka izvo chipfeko chemukati nokuti taimba vakadonha pasi ivo vega pakudonha pasi vakatanga meno zvawaita so tikatoona magaro yavo yari panze zviri zveshave zviri zveshave izuva rechipiri saka point yavataura yekupedzisai iri kuwirirana nezvamukatsvagurudza imi kuti dhirezi rakanga rada sei rakwinyika uko ndobva zvazonzi amai vako vaita sei vanyadziswa ndizvo ndopakauya ningi yacho saka zviri kuenderera kuti zveshuwa shuwa dhirezi ranga raita sei rakwinyika asi tinoda kuuya panyaya kuti vakauya here vakabvisa here hembe muchiona vanhu vachiona kuti amai vari kubvisa hembe nokuti imi mazotaura mukati hamungauye padare pangu kuzorapwa makapfekenura chi hembe zvazvikurira ndezvekuti isu kana taakutora zvikurira kuti takagara para muriona apa totoona munhu ari kuuya pasi abvisa hembe apa vanhu vatochoka zvaita sei handika kana kuti tiri kuti munhu auya akapfeka zvakaita semuzvamuri kutaura asi aimbirwa shave rauya ndobva abvisa chi noti kubvisa kuzoona asina bhurugwa remukati okay allright kana ndabata zvakanaka muri kuti amai ava havana kukurura hembe yekunze asi pavakakwinya madhirezi vachiumburuka neshave rasvika makaona kuti havana chipfeko chechi chemukati saka amai mauya sei pano musina chipfeko chechi chemukati ndo nyaya yacho amana musatetetetebani nyaya musatetetetete nyaya muchidayo amai taurai kuti isaifunga kuti madhirezi ndo akanga asi amai vakasvika pachena pane vanhu vasina kuita sei vasina kupfeka asi avanga vasenzadimikira manje ava handitika varisenzadimikira kuti vakauya vasina kupfeka nekuti vanga vasina chipfeko chemukati zvakanzi amai mashuro aya panapa muri kuuya sei padare rangu musina chi musina kupfeka ndo nyaya iri panapa amai zvakaonekwa nevanhu kuti hamuna chipfeko chomukati ndichiuya kubva kumba muchibva kumba makombi makakwira zvakanaka kwazvo handiti munhu angafugure here madhirezi vanhu tione kuti chii chiri mukati kana muchikwira kombi makakwira zvakanaka stereki makachena zvakanaka kwazvo ndiri munhu mukuru kana iye achiramba kuramba zvake asi inini handingapfekenure ndichiedza kuti ndiri kuenda kumaprofita kunoshandirwa ndobvisa hembe rangu ndinoenda ndisina kupfeka ndinorapwa sei
iye ndiye akatozviita zvaari kutaura zvacho iye ndiye akatozviita zvakabva kwaari kuti nini azosika kundibvisisa hembe yangu kadzisa kabudura wangu mukati okay handimazviona all right okay fine gogo shawe renyu rauya mimi shawe renyu rauya muchitaura mimi muchiti usanditungamidze wewe mune munhu wamanga muchitaura handimandinzwisisa muchitaura imimi muchiti usanditungamidze kwese kwatinoenda ndionongonditienda pamberi imi muchidaro inini ndiri pamweya ndichidaro kuna vanhu vakabva vatora vhidhiyo ravakatora ratikuda kuti mambo aonewo anzwe atibomira itakadaro ambuya muri kubvuma here nhau yekunzizo imi makasvika pakutaura mazwi iwai kutaura kuti musanditungamidzewo iri nyaya dzekunangouroyi kumbotibvuma here handibvumi muri kuzviramba handisi munoda here kuti mubvume notunzwa muprofita kutaura kuti pane vhidhiyo rakanga rakuzotorwa zvinoitika mumazuva ano makungano zvatiri kuita izvi vazhinji unoona vakutora izvi zviri pano so ndikuona kana zvakati gama izvi zviri koutora saka munozobvuma here kuti mugone kuonekwa inenge vhidhiyo iroro kana kuti mufananidzeiwo zvakanga zvichiitika ipapo izvozvo mamboka zvaari kutaura iye ndezvekunyepa ini handinganyepe kubva kumba kwangu ndakapfeka hembe dzangu zvakanaka inzwa ibgoko zvatataura munozobvuma here vhidhiyo kuti rigone kuonekwa munoda here kuti rigone kuonekwa rezvakunzi imi makanga muchitaura nyaya dzouroyi muchiti aiwa musanditungamidze ndiregerewo nokuti zvikunzi vhidhiyo riripo ndozotaura muprofita pano kana inzvokutorwa vhidhiyo zvacho handingamboziva kuti ainditora vhidhiyo ndasingatomboziva kuti ari kunditora vhidhiyo nekuti ndiye nyakundipfekenurisa kuti ndione kuti ari kunditora vhidhiyo hapana zvandikuziva zviri kunzi nedare munobvuma here kuti vhidhiyo ribudiswe pachena zviende pajekerere ngaribude mambo aone hapana chakaipa ngaone alright zvakanaka vhidhiyo richigadzirwa kuti vanhu vaone ndoda kuti tinzwikise chinhu 1 amai vari kutaura kuti ndakabviswa hembe tambobata kunge vakabviswa dresi rese nehembe dzemukati asi kuzoona kwataita kwechipiri kune kumuraudza kuti aiwa dresi ravo vanga vainaro chavakanga vasina chipfeko chemukati imbomirai zviida kuti vasasa isai kune imbopoza toona now tinenge tiri kuona kuti taona kuti yanga isiri hembe yekunoku kudresi rekunoku asi yanga ihembe yemukati hembe yekutaura kuti havana chipfeko chomukati zvakaonekwa sei zvakaonekwa nekuti dresi ravo rakaita sei rakasumuka ndikuonza amai havana zvipfeko zvomukati ava zviri komoni zvatiitika tisataura zvedu vhidhiyo inini zviri kwandiri zviri common kuti chokwadi vana mai kana vakuru vana sekuru so anogona kutofamba kusvika kuharare akapfeka trouser rake asina chipfeko chemukati very very common iwo pano patigere pana tikati handei kuseruku totobuda kana ne3 vasina zvipfeko zvemuchi saka kwandiri amai hazvishambise kuti makakwira kombi mukaenda kumusina chi hazvisi zvatikati zvinoshayikwa mukati mevanhu zvinogona kuwanikwa mukati mevanhu ende kuenda kwenyu kana makaenda musina chipfeko chemukati hazvaireva kuti muri kuenda munokuti muri kunzi muri varoyi makangoendawo semunhu ari kukwira rwendo rwake apfeka mbatya dzake ari kuenda ende kutsiura kwakandiri kuona kwakaita uyu murume uyu achitsiura amai ava kuti munoya sei padare pana musina kupfeka zvemukati hakusi kwekuti izvo kuona kwandaita muprofita hakusi kwekuti maitsura ndokuti havana kupfeka zvemukati nokuti varoyi asi maitoti izvi nemuedzi izvi
ndizvo ndizvozvo nyaya yehuro isati yatanga kuti sei kutaurwa munogouya makadai sekuambuya zvinoita here zvamuuya pane pazere vanhu musina kupfeka zvinhu zviri mukati very simple handiti right okay now saka nyaya chaichaya tiri kutonga apa ndeipi yehuro here ndeyekubvisa mbatya here ndeipi right fine vanoda kuona ndingimborakidzwa video toda iwe uri muzukuru iwe uri mwana apapa pari kuburitsa here kuva akafukura ndingi dress kana kuti vakapfekedura uye haagoni kuenda mwana asi muzukuru pane muzukuru kadzi pane ani mukadzi wechikadzi abuna here paukamba uku uya sumukai aha vaningi vachiremba namudimu endai munobata nawo endai paruta munyatsoenda pane rima rakata upo pane rima rakamuone vhidhiyo mozotitaura kuti maona chii zvikuru enda muona vhidhiyo yacho muona motitaurira kuti pari kutaurwa mazwi api ambuya ndivo chaivo chaivo here kana kuti kwete itai kuti vaone vhidhiyo yenyu kada kuti ambuya vaone kuti ndivo here kunyanya pavanenge vachinyatsokuoneka kuti pane uswa hwavo chero kuti ndimi here varatidza kuti ndimi here wepemupurisa mukuzvionera mbuya picture ndimi here apo kana tamusiri right chidzimai zvenyu good right vaenda munoona tipe report muzukuru mbomirai muzukuru toda kune muzukuru ndambuya alright fine chichi alright zvakanaka it's okay zvishuwa vazotaurapo ndiambuya ambuya matiranga vakabata bakatwa bakataura vangabata dhirezi ravo kuno kweso kwakwakadai saka pavanga achitendera chiti fambisa iwewe iti usanitungamirira vanga achitotenderera kuna vanhu vese vakashama right good handazvizwa ka good chibvunza mbvunzo yako tinzwe ndokumbira kuti mutaure kuti pamakandisanagudzira imimi muchiti izvo makamuiswa mukaka neprofita zvakafamba sei kutangira ipapo ndine mibvunzo yandichiaramba ndichivabvunza inosvika kune nyaya inodzoi alright okay iyo yatova iwe nyaya iwe unokurakidza kuti une imwe nyaya naambuya wako nawo iripo gogo vakanditsanangudzira inini vachiti izvo pavakanzoreswa doro vakanzi bvisai chipfeko chemukati chipfeko chemukati ndobva chaiswa mumbiya chaiswa mumbiya then ndobva pavakapedza kuzoreswa mutero wavo vakabva vachiendeswa kune vanhu kunova ikoko vakazobudira vhidhiyo tsanangudza pavaita then vapedza kubatsirwa vakazogova ko chipfeko changu chiri ndokubva vachizonzi chipfeko chenyu ichi endai munopfeka ndokutsanangudza kwakaitwa navo sandokumbira kana ivo gogo vatsanangudza kuti ndizvo ndese zvazviri alright okay ndozouya kwamuri imi exactly ndizvo zvamanoda kutaura now iwewe wakuita unge spokesperson ava mai ava vapiwa mukana wakakura zvikuru kwazvo
wokuti vatsanangure maitikiro akaita zvinhu. Takatopasa muenzaniso kuti mukliniki muya maprocedures taurai zvese zvakaitika. Havana kuzvitaura zvese zvembiya zvekuzonzi mukaka. Vanozvitaura. Vanobonyenye bana. Saka video yabudai. Uchiri chekutaura. Pakaitika nyaya iyi. Isusu hatina kuitora senyaya. Asi isusu takakwirirwa udare. Takwirirwa dare chiri chinangwa chekuti ava vakanga vaine nyaya iyi ndobva yazodzimiswa. Yadzimiswa udare isu ndobva taitona. Makwirwa dare nani? Nemuprofiti. Kupi? Richinzi rokubva kwamambo. Rakatoresa richinzi zvomuprisa wamambo wacho Mr. Chaya. Vakatorumbira Samuel wacho kuvanana. Yakatongwa here nyaya yacho? Rakadzimwa nei? Mira itizo rakadzimwa nei? Alright, fine. Wachareka toda kuti ipedze nyaya. Saka ndokwira here dare ndikati zviri kwambo. Procedure ari kutaura ukuda kupedza nguva. Ava vakazogara pasi vakati isusu kumatare kwedu hatite zvematare tinoita kunge pane zvatiri kutsvaka. Regai timbobira tione kuti zvinoenda kupi ndobva vakazogara. Saka ava ambuya vaneva newewe makazokwira dare kuita kaunda zvavakanga vanzwa kuti dare raita sei rakwirwa. Right, fine, good. Ndakusvika pakupedzera uyu zvaataurawo ndakupedza. Pana ane chekutaura? Taura. Vakadzi vanoimbira nevadari vachakatadzira kunovharawo gogo neZambia. Wai vakavasiya vachivashandira vakashama iyo bhositaitira mashuta. Vakadzi vacho vari kupi? It's okay. Hapana vanogona kuti paningi. Muda kuvhara mubvunzo. Yes. Iye muri magirazi. Ndakatomboendawo ndikaposa vane zvinhu zvavanoita vazokuti mubereki unosvitsira kuti munoshaya chokwadi ndizvo but zvisirizvo vane matricks vakomanawo ndakatosvika nendebvu dzanekutinge saka vakarasika kuona ngendadhara stereki ndobva vaita tiraestera dzavo nokuti vana vakatomboda kuvhura but ndakazomukona ndopa vakazovana andozvara saka izvozvi zvingogwanogona vakatambwa yakatambwa vamwe vamuiswa mudzepete vafuka pasowe rake mukomana kutezaita kuti gogo vhidhiyo robva rabuda sechokwadi. Saka ndikuti vana vabereki ngativachengetedzei kana vakura sei zvavaita fambai navo chinangwa chababa pavhidhiyo changa chiri chinangwa chekuti vhidhiyo riende pasocial chari wanzazotaura vanhu pawatanga kutaura ndotora vhidhiyo ndinoprofita zvapera bejai mambo achipedzisa nguva yafamba ningi nyaya ndaona panapa sorry nyaya now uyo mukombana ndapedza nyaya uyo mudiki uyu nyaya yake ataura achiti izvo
takanga takanzwa kuti kwamhangarwa nyaya kwani kwamambo yamhangarwa nemuprofita yauya kuno, asi muchareka nauyu akazova kuti hazvibatsire kuti tiende nemhosva nezvatinge tatora matare ekuchechi tichienda nawo kupi kwamambo. Saka nyaya haina kusvika kupi kwamambo, haina kutongwa. Saka ndaona inini kuti uyo murume uyu vakagara pasi vakakrafta counter story, endi yanga yakabuda zvakanaka yekuti amai vari kuti ndakangoenda muimba yemukati ndakapfekereswa hembe, ndokubuda kwanga yaita zvakanaka naka. Asi nemukufamba nokuongorora nyaya kuona kwandaita ndekokuti izvo amai zveshuwa hembe mukati vanga vasina, ndo hembe yakanga itaurwa nemuprofita kuti haipo. Saka izvopindura mubvunzo wekuti nokuti sowe kana kuti muprofita ataura kuti zveshuwa vanga vakapfeka iro dhirezi ende vhidhiyo yazoratidza kuti zveshuwa dhirezi rakazanga rakaita sei, rakakunyika. Kunyange zvavo singafarire kutora umbohwo pavhidhiyo, tofarira umbo unotaurwa. Asi nyaya iripo ndeyekuti ini ndiri kuona kuti kuni nditi zvechokwadi vakapfekenuriswa hembe vari 2 pakati womei, asi chiripo ndechekuti hembe yemukati yavabvuma zveshuwa kuti iyo yakadi haivi yanga isipo. Izvo zvichokwadi izvo. Saka nyaya yekuti wakandipfekenurisa hembe haisi correct. Right. 2, pazobuda nyaya yehuroyi panapa. Now nyaya yehuroyi muprofita ataura pachezvo akati ndakaona kuti vane huroyi apa vari kutungamidzwa pamberi ava amai vane vamwe vavo, wedha vachiziva kana vasingazivi. Saka nyaya iyoyo amai nemi vakomana imimi kana iri kukubatai kuti amai vedu vanongedzwa uroyi nemuprofita uyu, ndoda kukupai mukana wekuti muchifamba woga munozvitsvaga muprove muprofita kuti uri wrong. Mabata amai muri kushungurudzika imimi kuti uyu andibata uroyi uyu ini ndisiri muroyi. Saka munofanira kuti mubude munozvitsvagawo kuti muprove kuti uyu ari wrong. Takamuona ari wrong uyu akunongedzai uroyi tomutonga tomuripisa. Tapedza. Sumugei. Imimo miro sei.